hai juru wandionesa hora ndadza kurara ndichingorira zvino manje ndichaita sei ndiyairwa yesepei ndukayaiwerese dhei apa ndanga ndaudza mai fesboni inonzi geli sekundi anonzi mary thedboni anonzi wara mai vaigara vachifara ndakazvimba chitendere murudo achiti kutamba ndaiti ndichamutora kumwe kwakwazvimba ndotora ndogara naye ndikwangu kumba asi zvakaramba kevi ndakazvimba ichitendere murudo achiti kutamba ndaiti ndichamupeya kumwe kwakwazvimba ndotora ndogara naye ndikwangu kumba asi zvakaramba ndakuchema peini yenguva pandirireveruva ndaigaya kuti abva kuzuva ini hapana chandaiziva kuti satani achinja patani andiisa mupani wabva andirosta sachikeni ndakazvimba chitendere murudo achiti kutamba ndaiti ndichamutora kumwe kwakwazvimba ndotora ndogara naye ndikwangu kumba asi zvakaramba zvino manje ndichaita sei ndiyairwa yesepei ndukayaiwerese dhei apa ndanga ndaudza mai fesboni inonzi geli